wangu group revanhu ranga rakatogara richirova lumo wangu pasina maminutes vakabati time yakabva yastika nhesi akafreeza achirova simai vakabata foni masini hesi akastika bva tanga uverenga kutime kuti 9 10 1 6 waiza macodes name achiverenga kudai so Mambo akabva arealiza kuti time yastika time yamira kuti waiza bva atanga kubuda panze achienda waiza nyatsobuda aziva kuti hama pafoni ikuringa wakabva anyatsoziva kuti mai ndikufonerwa ndini because time yakamira mufesi uyo ari kudai so ari kune imwe ko ada kutaura neni waiza apenge ari anko yake lini waiza but anombotaura anko wachona but Mambo akati dammit handimirire kuti utaure mina nditaure ndikuziva kuti ndiwe ndikuziva kuti uri mupenyu ndikuziva kuti uri muHarare inoi waiza hausi kuchitugwiza ndikuziva kuti uri muHarare inoi idzi dzadropa foni bva dzakanda foni mumoto waiza idzi bva dzatyora foni bva udza dzimwe dzimufedzi dzadza dzakafanana nagadhi kuti ndiwanda kwenda kuendesa kunyika yangu unoita gadhi wangu ikoko ini ndosara nagadhi kunzikadzidze unopenga ina atombogone kuita gadhi unopenga usara unombotaura madhiri ako zikanzi unobva watora masinhesi aunongochida dzabva dzatanga useka zikanzi yes ndendato gadhi papo waiza bva dzatanga useka bva dzaenda bvatora uyu mufesi uyu anga asingazive gadhi bvaenda naye achitotambisa bharuma bvaenda naye but gadhi wakabva asara kunoko akachengeta chibhebhi uyu mufesi aipretenda kunge gadhi kunoko waiza atobata foni yake kutotaura akutomambula mamwe magadhi akushamisa kuti kwedzi dzikuita sei kwedzi waiza dzikuita sei dzikupretenda dzikuita mumbling dzichopfeka jacket kuti vhesi rinopfekwa seiko vhesi maminutes wangu Mambo akabva atsikira mujiraundi achisvika paipai dzichitotadza kumhoresa Mambo waiza Mambo abva aenda kune mumwe gadhi aiteera gadhi bvatanga kupa maorders zvikanzi mukangoona anything chiri pabamboo forest chiri kubuda paipai sai magadhi akawanda ipapo mukangoona anyone ari kubuda ipapo shoot on sight kutouraya ipapo especially mukaona munhu ari kuma-70s uyu akatanga kumunisha munetsika kuti god ari kupiwa ini nei siri kupiwa mumwe gadhi zvikanzi uyu mumwe gadhi yini uyu ndamupa chii ndamupa more important chimission wise idzi dzimambo dzakutora iti unoti emperor like diti dzatoni idzi dzakuti andingavoisike chikadzi emperor wangu dzaitoshaya kuti dzaita sei Mambo aenda time paipai akutarisa muleptoni yagadhi wake paipai akutoona paipai paitwa surveillance achiona bhebhi akutotanga kutoyeverwa nebhebhi paipai apa bhebhi ranga rasara kuno rakatotarisawo mari richitoyerwa nemari because mari yange nepicture yaMambo waiza atoshata konetisipo tese tiri two waiza idzi dzichiona mavidheos acha Mambo achiona mavidheos abva atangaoneka kamwana kanga ari pavidheo rera udaisobvaona kamwana kai kakafanana naye akatanga kushamisika chichikuitika paparova imwe zimheni wangu rabaratikuta kuti patsa bvarova mheni waiza bva atanga kurwadziwa neshoda yakanyatsodzwa kuti mahwana atanga pakanotarisa futi kudaiso akabva noona iwe date repakamera rachinja mbebhe aifamba ipapo haasiri mbebhe wake haasiri hembe dzanga akapfeka but munhu akafanana nembebhe akatanga kuchati chii chiri kuitika masina hachii chiri kuitika shit man damn it